Makadiva vateereri, tinokugamuchirai kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Mazuva adarika I think 2 days ago, tine confession yatakaposta pano when I was doing a call neimwe hanzvadzi yedu. Confession iyoyo amawe yaityisa. Ndakangoti ndichidropa call, I was so afraid. Ndakazoti later on ndaenda computer pandinoverengera confessions Ndiri, because in that room usually kana ndichiverenga confessions ndinodzima light because mazuva ano kuri kupisa and handina air conditioner, so I just switch off the light. But that night I was so afraid. Ndakangosiya light riri on, but there's something that happened chandisinganzwisisi. Ndaiti ndichishandisa computer yaibva yadzima, ndikaibatidza futi ndaingoishandisa for a few seconds yobva yadzima. So saka handizivi kuti was it because ndaishandisa guest account here kana kuti. So zvandakazoita yesterday ndakaregedza kushandisa guest account ndava kushandisa main account pacomputer pangu. So if there's anyone anoziva anything about my computers, and you can write in the comment section kuti chii chinokonzeresa kuti uchishandisa computer then out of nowhere computer yobva yatanga kungoti logging off in the middle of you browsing the internet, yobva yangoti logging off. Ndizvo zvaiitika. So computer iyi yakazoregedza kuzviita nezuro. So ameno pamwe ivirus pamwe ndiri kungotya, but that confession yaityisa. So ndinoda kutenda magroup members edu because pane vamwe vakauya kuinbox vandisingakwanisi kudoma nemazita avo, then vakabva vaita kuti ndikwanise kuwana link namukoma Sly, and I was able to call Mukoma Sly and we spoke, and vakabva vateerera the conversation, and they spoke with that woman Mukoma Sly na Sisi ivavo. Saka today around 1 p.m. I'm hoping kuti ndichazofonera Sisi tivanzwe kuti how is she feeling, because vaiti she's stressed and all that stuff. So I'm going to call her vatipe update kuti vakanzi kudii na Mukoma Sly, uyezve kubva zvavataura na Mukoma Sly zvinhu izvi zvichiri kuitika here. Regai tibva tapinda confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello Mukoma Nashey, please post for me. Nyaya yangu haina zvayo kunangana neni, but my best friend, please help me nemuono wenyu. I have a friend of mine ndewa 2000. Zvakaitika, my friend akamboroorwa. Aroorwa, her husband left her achiuya kuSouth Africa. Akasiya amuti, ndikanoshanda ndichabva ndakutumira mari iwe wobva wateera. Saka shamwari yangu yakasara igere pamba pemurume wayo, yange igere navamwene. Then my friend akazotanga kudanana nabanguru, mukoma wemurume wake. Banguru ava munhuwo ane zvimari because vakamboshanda kuSouth Africa. Vakazobvako vatsikwa nemota, vainge vakachikoka gumbo, saka vainge vachingobhadharwa vagere kumba. Akandiudza kuti ndizvo zvainge ava kuita, ini ndikamutsiura, asi haana kunditeerera. Amwene vake started suspecting. Vakaudza mwana wavo. Vaudza mwana wavo, iye haana kana kumbogara abvunza mukadzi kana kumuramba, aingomuignore kusvikira shamwari yangu yazosimuka yega ikasiya musha. Akasimuka muna April kubva kumurume akadzoka kumba, haana kutora time, akabva atorwa nabhodhi vake vakagara naye achivashandira mushopu umo maakashanda from May to July. July wacho haana kupera anga atova pregnant for someone else. Asi ini ndakambozama kumuonesa kuti shamwari yangu, ko wadii wambomira kuita move on just in case if your husband comes back, obva ada kuti mutaurirane, but iye haana kana kumbogara anditeerera. Akangomuka akutogara nemuridzi wenhumbu iyi. Muridzi wenhumbu iyi aiva munhu aiva very cool, loyal and humble. Problem yake yaiva ruchengera, but mukadzi wake aimuda uye aimuchengeta. Asi shamwari yangu zvose izvi aisazviona. Murume uyu aishanda, aiti akashanda aiuya sometimes nemari yaisvika kuma 300 to 500 US. Shamwari yangu yaibva yanzi chengeta mari iyi.
Asi shamwari yangu yaingoti kunyangwe pakapfuura vanhu vanenge vachitengesa masamusa aisarudza kuchinja kana 100 US kuti akwanise kutenga masamusa. Ini ndakamboedza kumutsiura, but shamwari yangu aiva munhu ainge asingatsiuriki, ari munhu wenharo. Shamwari yangu akazogara nemurume uyu, nhumbu ikazvarwa, iko zvino mwana uyu ava ne2 years. Zvinhu zvaitofaya, mari ichitopinda, ichitobatikawo, nekuti kuchigweja murume uyu akazosvika pakutenga makompresa nemimwe midziyo inoshandiswa kuchikorokoza. Asi zvinhu zvakazotanga kuoma. Murume aiti akaenda akanogweja-gweja, sometimes aiuya asina kana senti. Then shamwari yangu yaiti kana murume abva kubasa aibva asecha murume wake, aiti akaona kuti zveshuwa murume adzoka kumba asina kana senti, aibva atanga kupopota, akazotanga kubata murume wake rafu. Ainge ava kuburitsa mashoko ekuti iwewe tsvaka ex-wife wako mudzokerane, ini ndichadzokerana nehusband yangu. Izvi zvakabata murume uyu, but iye akangoramba akanyarara. Then one day murume uyu akati achibva kubasa akasangana nembavha. Mbavha idzi dzakabva dzamusecha, dzakamurova ndokubva dzamukanda mugomba. Gomba iri rainge rakadzika about 6 meters. Murume uyu akabva achikoka musana. Mbavha idzi dzakafunga kuti zvimwe kuda murume uyu ainge afa, asi murume uyu akazoita laki nekuti akazowanikwa nemamwe makorokoza. Murume uyu akazonogara muhospital, asi shamwari yangu yairamba kuenda kuchipatara ikoko ichiti iyo haichadi murume. Amai vemurume uyu vakazonzwa makuhwa ekuti murora wavo ainge asingadi kupepa murume wake. Vakazosimuka kubva kumusha, vakauya vakatanga kuzvipepera vega mwana wavo. After about 2 months, landlord wepamba pairoja shamwari yangu akatanga kukomplaina achiti please ndinokumbirawo kuti mubhadhare rent. Amai vemurume uyu vakabva vati kushamwari yangu, nhai muroora, kutadi hedu taenda kumusha kwachiundura, munopepa henyu murume wenyu muri ikoko, kana murume wenyu ava right muzodzoka henyu. Asi shamwari yangu yakaramba, akabva amhanya akanodana hama dzake dzaigara mudhuze imomo, dzakabva dzauya dzikatora midziyo dzikatanga kutengesa. Amai ava vakazosimuka havo vakaenda kumusha nemwana wavo. After hama dzeshamwari yangu dzatengesa midziyo yemurume uyu, makompresa nema-TV nezvose zvaiva mumba, shamwari yangu yakazotanga kucommunicata nemurume wayo uya wekutanga aiva kuSouth Africa. Vachicommunicata kudaro vakazoita sekunge vainge vava kutanga kuwirirana. Pasina kana 1 week, shamwari yangu yakabva yatotanga kupa murume uya aiva kuSouth Africa pressure yekuti ndafunga kuti ndiuye ikoko ndikuitire mwana. Asi murume uyu mhinduro dzake dzaindipa suspect, nekuti dzimwe nguva aingoblutika mamessages kana kuti aipedza mazuva asina kana kumbopindura. Ndakazoshamisika nerimwe zuva shamwari yangu ichindiudza kuti chomi nditori mubhazi izvezvi ramunenzva ndiri kuenda kuJoburg. Ndakamubvunza ndikamuti ko nababa Lee mataurirana here? Asi iye akangoti ndichanozviona ndasvika ikoko. Ndakapedza about 2 days ndikazotanga kuzama kucommunicata neshamwari yangu, nekuti neniwo ndainge ndava kutofunga kuti kana kuSouth Africa kuchiendeka neniwo ndiende ndinotsvaka basa. Asi ndakashamisika kuti WhatsApp yeshamwari yangu yaisapinda, yaingoita ma1 tick pamamessages. Ndakazama kutaura nababa Lee, but foni yavo also yaisapinda. Ndakazoshamisika after about 1 week, shamwari yangu ichipinda pagedhi repamba pedu. Apa misodzi yainge yakazara mumatama. Ndakamubvunza kuti kochii chakaitika, ko wabva kuSouth Africa rini? Iye akabva andiudza kuti zvandakaitwa nababa Lee shamwari, you will never believe. Achirondedzera iye anoti paakasvika panorengera mabhazi amunenzva kuJoburg, anoti akazama kuzofonera baba Lee, but foni yavo yainge isingapindi. Anoti iye ndakagara pagaraji ipapo for about 3 days ndisina kana kwekuenda, apo hanzi nzara yainge yakandibata. Saka ndakamubvunza kuti wakazodii? Iye akandiudza kuti pano umwe murume wandakazongodanana naye ndikarara naye, ndiye akazondipa mari yetiketi yekuti ndikwanise kudzoka kuZimbabwe. Akazodzokera akatanga kugara pamusha pakaroorwa amai vake. Asi iye ari kuti pamba apa pava nerimwe dambudziko rekuti stepfather ava vari kuti ini handikwanisi kugara nemwana uyu ndichichengeta vazukuru vasiri vangu. Asi nyaya yavapo ndeyekuti iniwo handina kana 2 months ndabva mukuwanikwa.
murume akandiroora uyu munhu wechikuru, ane imba yakakura chaizvo. Saka shamwari yangu iri kuti iyo kwandiri, nhai shamwari, ndinokumbirawo kuti utaure nabanguru, kana zvichiita mondipa henyu 1 room. Akabva ati iye, ndinokwanisa hangu kutengesa foni yangu kuitira kuti ndikwanise kuwana start ndoisa chimusika chemadomasi, then pandinozoitawo profit ndotanga kubhadhara rent. Vehama, ini ndiri kutya. Chandinotya ndechekuti ndikangogara neshamwari yangu iyi, musha wangu unokwanisa kutoparara, nekuti hunhu hweshamwari yangu ndinohuziva. Asi dzimwe nguva hope hadzibati, ndikatanga kufunga kuti saka ini ndikasamubatsira achabatsirwa nani, nekuti shamwari yangu iyi ndinoida sasisi vangu. Please help me, mukoma Nashey. Notify me when you have posted. Regai tiende panyaya inotevera. Hanzi, hello admin, please post for me. I am a woman aged 25. Ini I'm writing to you ndichitsvakawo help cause I am very bitter. I have never found happiness mulife mangu, zvekuti sometimes ndombofunga kuzviuraya hangu ndizorore. Nyaya yangu ndeiyi, ini ndakakura ndichirerwa naambuya mushure mekunge amai vangu vashaya. Baba vakangoenda vakatisiya tiri vadiki. Amai vakazoshaya tikarerwa naambuya. Handina kukwanisa kupedza chikoro nekuda kwekutoshaya anobhadhara fees. Ambuya vainge vakurawo vachitoda kuchengetwa. Ndakatsvaka basa hangu muHarare, ndikashanda ndichichengeta ambuya nevaning'ina vangu. Gogo vakazoshaya zvavo. Ndakasara ndava ini ndatova munhu mukuru pamba. Ndiri kubasa ndichishanda kudaro, ndakabva ndaitirwa utsinye ndokumbunyikidzwa bonde nababa vepamba pandaisevenza. Vakandibata chibharo, vakanditi usafa wakaudza munhu. Baba ava vakazogara vachingondiita mudzimai pese pavaidira, zvinova zvakadzvara ronda mumwoyo mangu. Ndakasvika pakuudza mudzimai wavo, iye akabva atotanga kundituka achinditi uri pfambi, ibva pano rako basa hapachina. Ndakabva pamba paye ndikadzokera kumusha ndikanogara ndichitsvaka kumusha kwababa vangu. Ndakatsvaka kumusha kwedu ndikakuwana, but handina kuendako. Ndakabva ndatsvaka basa futi, ndikashanda ndichiunganidza mari, ndikatenga grocery rangu ndikazoenda kumusha kwedu. Ndakasvika ndikaona baba vangu nehama dzangu. I was happy meeting my family for the first time. Ndakazodzokera kubasa kuHarare ndikazonosanganawo nomumwe murume. Murume uyu akandipfimba, ini ndikabva ndamuda. Takazotanga kudanana kusvika iye azoti anoda kundiroora. Akandiroora tikatanga kugara semukadzi nemurume. Ndakazobatira pamuviri. Pandakazoenda kukliniki kunonyoresa, ndakavhunduka pandakatestwa ropa zvikanzi uri HIV positive. Murume uyu haana kunge akandiudza iye kuti anonwa mapiritsi eHIV. Ndakaita stress, ndikadyika mumwoyo kusara ndapera nekuonda. Zvinhu zvainge zvandiremera kugashira, uye ndakanzwa kunge ndainge ndadirwa munyu paronda richiri nyoro. Iye pandakamubvunza akanditi he could not tell me because he was scared of losing me. Now ndava pachirongwa, ndakunwa mapiritsi. Apa mumashure ndakambobatwa chibharo, uye life yandakakura ndichirarama inorwadza. Please help me, ndingarapawo sei maronda awa? Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadii mukoma Nashey? Please post for me. Nyaya yangu yakadai. Ini ndiri mukadzi wechidiki. Ndakashayikirwa naamai ndichiri mudiki. Ndakazorerwa naamai nini. Mukurerwa naamai nini uku ndakasangana nematambudziko akati wandei. Mamwe acho ndiwo achiri kundinetsa nanhasi, even though ndava nemusha wangu. Ndichiri mudiki kudaro, ndaiti each and every morning ndaimuka ndobva ndasiya ndachera mvura ndisati ndaenda kuchikoro. Ndairima kana iri nguva yekurima ndisati ndaenda kuchikoro, kana kunzi diridza garden. Chaindinetsa ndechekuti everyday pandaitumwa kugarden ndaisangana nenyoka pasame place each and every day. Asi semwana ndaingoti pamwe nyoka iyi ndipo panzvimbo payo. Ndakazoroorwa at the age of 16 kuri kutiza nhamo kumba kwamainini vangu, but handina kuziva kuti kwaiva kutowedzera imwe nhamo. Ndakazonoroorwa nemurume uyo ainge asina vabereki, ainge akarerwawo neshamwari yaamai vake. Pamusha pandakanoroorwa apa painge paine mhomho yevanhu, zvekuti waiti kana ukatanga kubika pamba apa
kunzi zvinzi vanhu vadya sadza vaguta, paitobikwa masaizi 6 matatu esadza each and every day. Washeni chaiyo handingatauri. Vana vaivapo vadiki vaida kugezeswa vaiva 12, asi ini ndakashinga kusvikira ndazopiwa zita nevanhu vemunharaunda kunzi Chiname. Pamba apa ndaiona zvakasiyana-siyana. Taiti kana takarara ndainzwa kufamba nyoka mumba, oro ndikabuda panze ndaingoona mimvuri but ndisingaone vanhu vacho. Murume wangu ndakazogara naye pasi ndikati, nhai murume wangu, kotadii tatsvaka kwedu tanovaka. Asi iye akati amai vakamuchengeta vaisada kuzvinzwa izvozvo, uyezve ini ndaiti kana ndakarara ndairota ndichirara nekunanzwa nenyoka, zvinova zvakandishungurudza. Ndakasvika pakuzosiya imba yangu ndikanogara kumba kwababa vangu hangu. But ndiri kushupika nehama dzangu. Mwana wangu ndikada kumusiyira anyone kuti ndiende kubasa, anorwara kuita seachafa, asi ndikangodzoka paari anobva apora, otoita kunge munhu asina kumbogara arwara. Uyezve zvemarelationships zvaramba. Chero ndikadanana nemunhu hapana kana chinobuda. Ndakambofamba ndikanzi makatogadzirwa neakakurerai, makapikirwa mhiko yekuti mufe muchichinjaniswa mumabhawa. Uyezve zvinonzi ndakapikirwa imwe mhiko yekuti ndife ndisina kana chandiinacho. Uyezve handina kana chandiinacho. Cousins, please help me. Anokwanisa kundibatsira. Namba dzangu ndasira mukoma Nashey. Regai tipinde paconfession yedu inotevera. Hanzi, hello mukoma Nashey, please post for me as Heidi. Ini ndiri mukadzi ane makore 32. Ndine vana 3. I stay in Bulawayo. I am married. Nyaya yangu yakadai. Ini mukukura kwangu ndiri munhu akakura achigara naambuya. Ambuya avo vanova amai nyakubereka baba vangu. Ndakakurira kumusha zvangu, handairarama upenyu hwepamusoro, but life yedu as a family was just normal. Asi mukukura kwangu ndaakuma 15 years, gogo vangu vane zvavaindidzidzisa zvandaisanzwisisa, but ndaingoteedzera zvavaiti ndiite. Zvinova zvandakazoziva ndakura kuti uhu ndo hunonzi uroyi. Zvavaiita vaiti manheru kana ndarara vaindimutsa nemushonga, but ndaitonzwa kuti ndaakushedzwa time dzakwana. Ndaiti chero ndakarara nevamwe ndaimuka ndikabuda kuenda ndikadzoka pasina kana aziva kuti ndambobuda. Gogo vakandipa mushonga wekuti kana ndaakubuda mumba ndinongokotamira munhu wandinenge ndakarara naye ndobva ndabuda ndoenda. Ndinosvika pakudzoka asina kana kuziva kuti ndambobuda. Ndakararama muuroyi umu kusvika ndaroorwa at the age of 22. Ndaroorwa kudaro ndakabva ndaita munyama wekuwana kuti kwandainge ndakaroorwa uroyi waitotsviriridza mumusha umu nemunharaunda. Ndakagara, asi hazvina kutora nguva kuti ini navamwene vangu titange kuwirirana, because taisangana mumabasa eusiku, uyezve ndaiva shasha. Ndakagara kumusha kwemurume, murume achienda kubasa kutown muBulawayo, achidzoka hake kumusha ndisina kana dambudziko, nekuti zvekuradzika munhu ndainge ndakazvidzidziswa kare naambuya vangu. Ndakazowana mabhururu akati wandei muvhileji umu nekuda kwemabasa. Murume wangu zvinhu zvakazogadzikana akazoti ndafunga kutora mhuri yangu ndinogara nayo kubasa kuBulawayo kwandinoshandira. Ndakati ndichisvika pamba pailoja murume wangu, landlord wake zvese nemurume wavo, uroyi ndiko kwaiva kubasa. Hazvina kutora nguva tikabva tatanga kuwirirana, zvekuti murume wangu akatombonyumwa akabvunza kuti why ukasvika panzvimbo hautani kufarirwa. Ini ndikati it's because ndakasununguka. Takawirirana ini nalandlord zvekuti ndakagumisira ndakuita semwana wavo. Mamwe maloja vaisvika pakubatikana nazvo. Landlord introduced me kuchikwata chavo and I was welcomed. Zvadaro takashandidzana kusvika ndazoudzwa kuti muno tinoita majana ekudya vana. Ndikati it's okay. Vamwe vakauraya vana, vamwe varume tichidya. Chikwata ichi chainge chiri mixed, uroyi nesatanism. Ndine time yekuti ndainzwa kuda ropa but ndigorishaya. Ndaiti ndikashaya ropa ndaizvicheka ndobva ndanwa ropa rangu. Zvaiti kana zvakandibata nesimba ndaisvika pakudya ropa rangu rekumwedzi. Kana zvikandibatisisa ndisiri kumwedzi,
oro ndiine vanga randinenge ndakambozvicheka risati rapora, ndaienda kumashops ndonotenga liver, ndouya ndodya liver iyi iri mbishi. Kana vari varume wandada ndaingotarisa mumaziso, iye aiuya ega. Pamusoro pezvese izvi ndaiva neshavire njuzu. Ndaitomboenda kumadziva chaiko, ndo rimwe raindikwezvera varume, uye ndo kwandaitora mishonga chero yekudyisa murume wangu. Ndakadyisa murume wangu kusvikira azorwara. Kune vamwe vangu vakabva vati rava jana rako rekutipa mwana kuti tidye. Izvi zvinhu zvakandiremera kuuraya mwana wangu, but vevamwe ndaidya. Ipapo ndipo pandakabva ndatanga kutsvaka chechi yekunamata, ndikafunga kusiya uroyi. Ndakaenda kwevamwe pastor, vakabva vandibatsira nemaprayers. It was not easy. Usiku ndaiti kana ndakarara, ndairara ndakakombwa vachida kundiuraya, kusvikira pastor vanditi unofanira kureurura. Ndakazoita sekudaro ndikareurura, asi every Sunday ndaingoti ndapedza kureurura ndainzwa mavoices munzeve dzangu achiti nhasi tinokuuraya chete. Asi muzuva ranhasi I want to testify to the power of God. Asi ndapa testimony yangu kudaro, pane vamwe vanhu vakazoita makuhwa vakanoudza murume wangu kuti mukadzi wako ari kuudza vanhu kuti akakudyisa. Izvi zvinova zvava kukonzeresa nhamo yekuti ndigare ndichitukwa nemurume wangu kunzi uri muroyi. Murume haachadi nezvangu, but ndatova munhu achinja, ndakasiya mabasa ose erima. Please help me. Ndoitawo sei? Notify me when you have posted. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Sezvandambotaura patatanga chirongwa kuti I'm thinking kuti around 1 p.m. ndichazotaura nasisi vaya vari kuti mumba muri kutaura zvidhoma. Let's hope kuti vachakwanisa kutipa update. Until we meet again, ndongoti happy secrets and confessions.